vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Please always remember to comment in the comment section. Dzimwe nguva ndinoshayiwa mukana wekuti ndinge ndichiresponda kuma-comments enyu, but I always read. Ndinenge ndiri busy ndichiverenga zvekare mamwe ma-confessions. Regedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, inini I am a dancer, ndinoti kungofarira zvangu kutongotamba, but I have since deleted all my videos. Ndikadai ndatombokutumidzirai mavideos angu, saka ndo akazoita kuti ndinge ndichizopinda mumarriage. Yes mukoma, iko kutotamba uchitotukekawo ndiko kwakatoita kuti ndinge ndichipindawo mumarriage. Kikiki kedzai ndinge ndichiseka zvangu. So when I was still in South Africa, I was on Facebook angu, but ndaiva a few videos andainge ndakaita public. Most of them ainge ari private. Saka ndakabva ndazonyengwa neuyo akazova murume wangu. Apa ndainge nditori pamurume ndikamunyepera kuti ndainge ndiri single. Saka pandakatongoona kutoti apa ndanyengwa nembinga, ndikabva ndatongoramba muchinda wandainge ndichigara naye. Ndakamujamukira very rough, ndikabva ndatoudza murungu kuti ndainge ndava kusada kugara neboyfriend yangu. Murungu akabva ati chiuya ugare kuno. Ndichinyepera murungu kuti munhu uyu anondirova, anonditorera mari. Saka varungu havadi kuona vashandi vavo vachishungurudzwa, especially kana vari vanhukadzi. So ndainge ndava kuitira kuti since uyu ainge ava kupota achindifonera pakati peusiku asazofind out kuti inini ndagara ndichitogara zvangu neumwe munhu. So akabva anditi ainge achinakirwa nemavideos angu, akabva azotanga kufila jealous, akati ndoda kuti unge uchiuya kuno kukuzimu. I was not sure mukoma. Ndokubva ndataura namama vangu. Mama vakabva vazoenda kune imwe n'anga uku kwavakazoudzwa kuti ndainge ndazviwanira mbinga. Ndokubva ndatonzi ndaifanira kuti ndinge ndichikasika kudzoka kumba. Saka iye ndakabva ndamunyepera sekunge ndainge ndichiri muSouth Africa. Apa ndainge ndatodzoka kuzimu because ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichimuzivisa kuti ndava muzimu. Ndaifanira kuti ndinge ndichizongoita zvesurprise, ange achizongondiona like surprise kuitira kuti mushonga wacho unge uchizoshanda. Already ndainge ndichitotaurana nasekuru vake uye zvekare nevamwe vanatete hanzvadzi dzake. So that was what I was planning, kuti ndinoenda ndobva ndanogara kumba kwasekuru kana kuti vatete vake, then ivo vobva vazongomudana, obva azouya munhu, obva atongondiona. Saka paipai pano rohwa nesurprise, then mushonga wayo obva wazoshanda, but mushonga wacho it has since expired. Saka ndava kutofunga hangu kuti ndinge ndichimuuraya because ng'anga yamama ndo zvayakandiudza kuti it is far much better kuti munhu uyu unge uchingomuuraya sezvo musati mava nemwana mose, but you are going to benefit because inini ndakabva ndazoenda on the other side of the family, amai guru vakabva vazoenda on the other side of the family. Saka zvanzi kana akafa inini kusaidi kwandiri nekuda kwemishonga iyo yandichagadzirirwa neng'anga yacho iyoyo, hanzi zvichazoita kuti inini ndinge ndichizowanawo something. So mukoma ipapo ndakapiwa mishonga, ndokubva ndaenda ndikabva ndanogara kumusha kwasekuru vacho. Ndokubva vazomudana. Paakauya akatoshamisika because akatosvika ndisipo. Ndainge ndatobuda ndichienda nochera mvura, ndokubva ndazosvika munhu avapo pamba, akabva atanga kutofara paya. Ndokubva atoti uyu munhu wangu handisi kumusiya, ndikutodzokera naye kuHarare. He was very impressed mukoma. Ndokubva tatotanga kutogara tose kuzosvika amai guru vazoudzwa. Saka amai guru pavakaudzwa vakabva vabhoyekana nazvo, ndokubva vamhanya vakaendawo kune n'anga yavo. Ndakatomborwara mukoma, ndakarwara like munhu ava kutoda kutofa, but takangoramba tichingofamba naamai tichienda kun'anga. Saka situation iri paground ndeyekuti ndakaudzwa kuti amai guru ava sezvo ivo vachingoramba vachifamba, hanzi n'anga dzacho kwavari kuenda kwacho n'anga dzacho dzine masimba. Saka n'anga iyi iri kuti ndikufanira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvangu nekukasika, then ndobva ndaurayisa murume, then pakuzogovewa kwepfuma hanzi ndichatopiwa mari yakawanda, nekuti kana ndikada kunzwira tsitsi baba ava vakandiroora, hanzi ndichazobuda mumarriage it's either ndava mubox kana kuti ndisina kana chandinenge ndiinacho, because hanzi amai guru ava vakatondisota kudhara, vakatondisota chibereko changu so that ndisazokwanisa kuzozvarira murume wedu uyu mwana. Saka n'anga iyaya naamai vangu vakabva vati nhaiwe
izvezvezvi kana chibereko chako chakablokewa apa tichikuudza kuti uchabudamo mumarriage either wava mubox kana kuti usina chauinacho. Saka chauri kumbonyanya kuchemera uchityira murume uyu wausina mwana naye chii, munhu anofanira kuti ange achifa. Saka ndo nyaya iripo mukoma, munhu hanzi ari kufanira kuti ange achifa. This is my own confession. Kana kuri kuzonziwo kana akazofa ndikazopiwawo zvandinenge ndapiwa, aiwa ndichazokuudzai kuti ini ndatova bho. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakati ndabva kuteachers college ndakabva ndazogadzirwa nehama dzababa vangu because vainge vaita godo, vainge varwadzirwa kuti inini ndainge ndatova teacher. Saka vakabva vazondigadza mweya wekuti pose pandinenge ndiri. Nanhasi uno ndinongonzi inini ndiri Muroyi, ndinogara ndichingopomerwa uroyi. Saka ndakati ndiri temporary teacher kudaro. Ndo umwe mwana paakazongotanga kungochema, achichema kudaro achiita sekunge ainge achibuda dhimoni. Dhimoni rere rainge richitotaura richitoti inini ndainge ndiri Muroyi, ndainge ndiri musatanist. Ndakarwadziwa mukoma, ndikaita sekunge ndichaburitsa misodzi. But ipapo manje kuti ndinge ndichiramba zvainge zvisingaiti. Saka dhimoni rere raitotaura rainge richitotaura iro richitoudza mamwe maticha kuti kana akaramba uyu kuti iye ndiye anotishandisa, muchaona kuti vana vose pachikoro panapa vachapera kufa. Saka vanhu vazhinji vakabva vatanga kuuya pachikoro paya vachiona vana vavo vachidonha vachizvongonyoka pasi vachiita sekunge madhimoni. So mukoma ndakabva ndazongobvuma kuti inini ndainge ndakainitiatwa into satanism. Ende ipapo pandakazobvuma ndo umwe mwana paakabva azobudirwa achitotaura kutoti inini muklasi mangu mainge muine office zvekare. Hanzi kana mukanotarira mubookshelf muchatoona kuti mune nyoka iyo irimo. So mukoma vanhu vakabva vatanga kumhanya. Apa inini ndainge ndichidhonzwa ndichinzi handei unotirakidza nyoka yako. Takati tasvika muya nyoka iyaye tikabva taishaya. Ndakabva ndatanga kurohwa, vanhu vachiti unoziva iwe, unoziva kuti uri Muroyi, tarira uone kuti zviri kuita vana vedu. Because vana ava mukoma vaiti vakaita zvavanenge vaita vaibva vauya vobva vanditunga, vakaita zvavanenge vaita vaibva vauya vobva vanditunga vachiti uyu ndiye anoziva, uyu ndiye anoziva pane nyoka yake. Saka mukoma ndakangoramba ndichingoramba kudzamara mumwe azoti honai nyoka iyo. Ende zveshuwa nyoka iyoyo yakabva yazobuda mubookshelf. Nyoka iyoyo mukoma yakati ichingobuda ndokubva yatofa. Saka ndakazobva pachikoro paya mushure mekunge ndanyadziswa ndichinzi ndainge ndiri Muroyi. Ndakabva ndazodzoka kumusha. Ndakati ndadzoka kumusha ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. I am a teacher by profession, but mukoma ndiri kutongoitawo mabasa ekungwavha. Currently ndine umwe murungu uyo wandiri kushandira uyo ane garden service. But what I want in my life, it is just justice. Dai kwanga kuri kunzi Mwariwo vanonzwawo minamato yangu. All that I ask from him is justice. I need justice now, not tomorrow, because ndakapumwa kunzi ndiri Muroyi. Ende zvishuwa vanhu vakabhilivha kuti ndainge ndiri Muroyi mushure mekunge vana vatanga kuita sekunge vari demonic possessed. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi by the time pandakazosvika kumusha guwa rainge ratofamba, village yose yainge yava kutoziva kutoti inini ndiri Muroyi. Hanzi uroyi hwangu hwainge wabuda pachena. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi hanzi I want justice now. Zvinorwadza hazvo vedu we. Ndopaya pekuti kana munhu akafa zvinobva zvanzi mweya wake hauna kuzorora. Just imagine uchiudzwa kunzi uri Muroyi, apa vana vachitobuda madhimoni aya achitotaura kutoti Muroyi uyu ane nyoka yake iri mubookshelf. Nyoka iyo yobva yatobuda, yobva yatofa. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Saka mainge muri mugore ra2014
ndo pandakabva ndazotsvakirwa basa ndikabva ndazotanga kushandira umwe mukadzi ainge ari muSouth African. Saka mukadzi uyu ainge aine restaurant yake, ainge achiita zvekubika sadza pataxi rank. Saka mukadzi uyu ndaitofungidzira kuti ainge asina vana, but akabva azotitora manje ndokubva ndazotanga kugara kune imwe imba yake, because aiva neimba mulocation imomo mandainge ndichigara, zvekare ainge aine imba kumadheudheu. Saka akabva azonditora achinditi umwe maid wake ainge ari muZimbabwean paainge akaenda kumusha ainge asina kudzoka. Ndikatofara paya ndokubva ndatotanga kutogara kuya, but mukoma ndakangogara for about a week. Vana vacho ndokubva vazouya. Vana vacho pavakauya mukoma ndega ndakabva ndaona kuti izvi handingambozvigoni. Vana ava mukoma vainge vari zvirema uye kutaura vainge vasingagoni kunyatsokutaura zvakanaka, vaingogara pawheelchair. But umwe wacho manje ndiye aiti mukutaura waiti kana ukanyatsokuteerera waikwanisa kunzwa kuti ari kuzama kuda kuti kudii. Saka akabva azondiudza iye achiti chikonzero as to why ivo vari zvirema, it is because amai vacho, hanzi amai vacho ivo vane imwe n'anga yavo iyo inopota ichiuyapo pamba pavo. Saka n'anga iyi iye akabva ati n'anga yacho muchangani, but muchangani wekuMozambique n'anga yacho iyoyo. Saka hanzi ivo amai vacho vainge vakatengeserwa ruoko rwemunhu. Saka hanzi ruoko urwu rwemunhu hanzi ndo rwavanoshandisa, ndo runenge ruchidana vanhu kuti vange vachizouya mushopu. Saka ndo runenge ruchidana vanhu kuti vange vachiuya kuzotenga sadza parestaurant pavo. Amai ivavo vainge vachifamba nerimwe zimotikari mukoma ziBM, but vainge vachingoita zvekungobika sadza zvavo parank. Vainge vasitomborina kana rimwe business, ende vainge vakatotenga imba iyoyo kumasebhabhu kuburikidza nekubika sadza vachitengesa murank. Iye mwana wavo paakangondiudza nyaya iyi, the very following day ndakabva ndangotora kabhegi kangu ndakazototi ndatosvika kumba kwainge kuchigara vamwe sisi vangu vainge vachigara kwainge kwakaita kumaprice. Ndo pandakabva ndazomufonera ndikabva ndati I'm very sorry but inini hangu basa handichadi. Pandakangovaudza kuti zvebasa ndainge ndava kusada, havana kana kumbondibvunza kuti ko chikonzero chimbori chii. Vakangodropa call mushure mekunge vandiridzira tsamwa mukoma. Kubva ipapo I think kuti ndakaita almost 2 years kuti ndinge ndichizonzi ndakazokwanisawo kuwana basa rekuti ndaitoona kutoti ya panapa ndiri kutoshanda. It was in 2017. Kubva ipapo mukoma ndaingova munhu wekuti ndaingohaura ndichingotambudzika kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Hama dzangu dzaitoita zvekuti ndidhonetera mari yebhazi, kudhoneterwa mari kuti ndinge ndichienda kumusha, zvekare kudhoneterwa mari kuti ndinge ndichidzoka kuno kubasa kuSouth Africa. Ndakazotogezewa minyama nevamwe madzimai ava mukoma ndakatosanganawo navo mutauni. Vakabva vati naimi madzimai ndokumbirawo kutaura nemi. Ndikabva ndati taurai zvenyu munhu waMwari. Vakabva vati mune shuwa here kuti mungabvuma kubereka mweya wemufi, muchibva nemweya wemufi kubva kuSouth Africa, hamusi kuremerwa here? Ipapo mukoma ndikabva ndati ya shuwa munoona, because ndaigara ndichingonzwa kuti ndakaneta. Ndaiti ndikamuka kudai ndainzwa sekunge munhu anenge aita usiku hwose achingoshandiswa. Ndaingogara ndakaneta ndichinzwa kuti pamafudzi pangu apa pane chinhu chakandigara ari kundishandisa, but vanhu vainge vachindibatsira vainge vasinganyatsokuona kuti mukadzi uyo wandainge ndakamboshandira kuSouth Africa iye ainge akandigadza mweya wemufi. So madzimai vaya vakabva vazondigeza, vakatora madota neumwe munamato vakabva vazonditi ndinge ndichigeza. Mushure mekunge ndageza mukoma ndakabva ndanzwa kuti ndainge ndava right. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mushure mekunge madzimai vaya ivo vandigeza nemunamato uya hanzi ndakabva ndazotanga kudikitira. Hanzi ndakadikitira zvisingaiti, ndokubva vatondiudza kuti ndainge ndava right. Strange things do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Then pane imwe nyaya iyo yandakatumidzwa neumwe mwanasikana. Hanzi makadi zvenyu mukoma, I am studying here muno muSouth Africa.
Saka mukoma pandakauya kunoku mushure mekunge ndapasa matric yangu with flying colors, ndakabva ndazotanga kudzidza paStellenbosch University. Saka ndava paStellenbosch University ndakabva ndatanga kuwiriranawo nevamwe vasikana, but ivo they are blacks like me, so they come from very wealthy families. Ndakabva ndakanganwa who I am, and at that time handidi kukunyeperai, ndainge ndichiti kana munhu akangoziva kuti ndinobva kuZim akangotaura neni nechishona, I would feel so much offended. I did not want people to know kuti I had any association with Zimbabwe. Ndainge ndava kutozviona sekunge ndiri munhu wemuno muSouth Africa. Saka nevasikana vaya we used to go out just having a nice time. Saka ndakabva ndatanga manje kudanana nemablessers. When I was dating mablessers iwawo ndo pandakabva ndazotanga kudanana neumwe blesser zvekare. So this guy, what he did to me, iye akabva azotanga manje kundiita iye yavanoti desensitization. Saka pane rimwe zuva pandainge ndiri busy ndichitomuyamwa sikarudzi yake, saka akabva azonditi ndinge ndichidzika zvishoma nezvishoma kusvika ndava kumuyamwa kumabhora uku, ndokubva azonditi pakati pemagadziko ake. Saka ndakabva ndaona kuti ndo zvinomufadza, ndainge ndava kungoita izvozvo. Kudzamara manje ndava kudheita umwe murungu, saka murungu uyu zvaanondiita ndezvekudai I can see kuti iye haatombodirespecte, uye zvekare anotoita sekunge akatovenga vanhu vatema. Saka anongoda kungondishungurudza pabonde achingondiitisa zvinhu zvandisingafariri. Saka iye manje takati tatanga kuita bonde, then akabva azondiudza kuti ainge achida kumbondiona ndichiitwa bonde nembwa yake. Saka iye ane imbwa dzake mbiri, ane imwe pitbull zvekare neimwe German shepherd. As for the pitbull yacho haitombozvifarire izvozvo zvekuitiswa bonde neni, but kana iri seGerman shepherd I think kuti anenge akatoitangirira imbwa iyoyo kachitori kakutu chaiko, because imbwa iyoyo mukoma kana ikangoona mukadzi anenge akashama inobva yatoziva kuti nguva yekuita bonde yasvika. Dzimwe nguva yakagara so unotoona ichitoburitsa nhengo yayo ichitotanga kutozviita chimandara maoko, yakagara ipapo yakatoburitsa sikarudzi yayo. So the day that I was introduced to his dog ndainge ndichitonzwa kutotya, but akabva anditi usatya, yazvijaira izvi, ndokubva andibvisa nhumbi dzangu. Ndokubva iye ati ainge achida kuti imbwa yake inge ichiuya kuzondiyamwa. Yakabva yatanga kundiyamwa mazamu, but strange enough ndakabva ndatotanga kutonzwa kutonakirwa nazvo, kuzosvika ichizodzika, kuzosvika yasvika chaiko chaiko ndikatopedza. Yakati yapedza ndokubva auya akabva aiisa yake sikarudzi mandiri. Saka iye anoti ndo zvinomunakidza izvozvo kuti mushure mekunge ndaitwa nembwa yake obva azondiita. But ndakazoona nekufamba kwenguva kuti most of the times paanonditora achienda neni kumba kwake, sometimes anenge atori nemamwe maprostitutes varungu nemaasians, but avo anonyatsokuvatrita with respect, anonyatsoita bonde navo achivarespecta. But isusu manje vanhu vatema anotiitisa bonde nembwa kana kungotiitisa zvimwe zvinhu zvekuti you do not feel like a human being. But I have learned kuti these men that have money, kana zviri zvo zvavanoda, just do it and make your cash. Hey vedare, ndo narration yemessage iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Akomana zvakangooma hazvo vedwe, asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section, the things that women will do for money. Ko ukati imbwa iyoyo iri busy newe yobva yakuti nga, hey pakaipa yobva yakuruma, unozoti kudii? Strange things do happen in this world.